Mambo Ari, O Pumpsy Wo, Ie Wafa Pum Chinji Ko, Asi Ano Uya Jino, Kuto Rawa Ke Wo, Pumpsy Wo, Pumpsy Wo, Pumpsy Wo, Pumpsy Wo, Wune, O Pumpsy Wo, Ano Wo. Kwazwai vateriri, tinomuchingamidzai zvakare muchirongwa chedu, The Second Coming of Christ, chamunopiwa na Pastor Gift Rhodes veku North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church, pamwe chete na Caston Betera, nari Assistant Publishing Director ku East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nasi tina mkomba Noanguwe, ndonga kutiisira mu sign language. Vabitira kwa zisai wa tereri. Tinoo kuchingamidzai wa tereri. Musoro wedu wenyaya muhurukureli ya nasi. Iri kuti hondo ne mutemo wa Mwari. Pane hondo iripo. Iri kurugiwa pa mutemo wa Mwari. Hondo iyi aina kutangira pano pasi. Yakatangira kudenga. Zvakare hondo iyoyi ichaenderera mberi kusvikira pakuguma kwenyika. Hondo iri pakati paSatani na Kristu. Regai tiverenge shoko, tibva tapinda muhurukuro redu. Vabetura tiverengerei kubva kuna zvakazarurwa 12, vhesi ya 7, kunosvika pa9. Zvakazarurwa 12, kubva pavhesi ya 7, kusvika pavhesi ya 9. Zvino kurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri nevatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo. Vakasakunda nenzvimbo yava ina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi. Iyo nyoka yekare inonzi Diabolos naSatani munyengeri wenyika yose. Yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Hondo iyi yakatanga pamusoro pakati paSatani naKristu. Satan uya anakusikwa ari Satan. Alright. Pakusikwa kwake aiwa Lucifer. Ndiye aitotungamira ngirozi dzese. Anonzi pakusikwa kwake he was perfect. Okay. Pamaumbirwo ake nepaunhu wake. Kusvikira mupfungwa make mazomera pfungwa yekusateerera Mwari. Mamuka pfungwa yekupesana nemirayiro yaMwari. Ipapo ndopakatangira dambudziko. Alright. Saka dambudziko rakatangira mupfungwa maRusifa. Asingadi kuteerera. Pfungwa yacho yakatouya ndeyekuramba kuteerera, kuramba kuita zvaidiwa naMwari. Alright. Saka ndo dambudziko iroro ndo hondo payakatangira. Okay. Saka pane mativi maviri. Uya ari kuramba chisikwa chakasikwa kuti chirarame muhurongwa hweakachisika. But pamuka kuzvida nekuzvitutumadza nekuramba kumira pane zvakarongwa nakamusika. Saka ndo pane hondo yacho ipapo. Alright. Regai tibva tanzwa kuna James chapter 2. Tiverengerei kubva pavhesi ya 17 kuenda pa20 kurata wamwari. James 2 verse 17 to 20. Right. Saizvozvo nokutenda kana kusina mabasa kwakafa hako. Asi mumwe ungati iwe une kutenda neni ndine mabasa. Ndiratidze kutenda kwako kusina mabasa. Neni ndigokuratidza mabasa angu. Ndigokuratidza namabasa angu kutenda kwangu.
Iwe unotenda kuti Mwari ndiye mumwe chete unoita zvakanaka. Mweya yakaipa inotendawo izvozvo ichidedera. Zvino iwe munhu woupenzi unoda kuziva here kuti kutenda kusina mabasa kwakafa. James ari kutaura nevanonamata. Ari kuti mukangoimba nziyo kuti ndinonamata. Ini ndiri mutendi asi musingateereri zvine dambudziko. Nekuti kunamata kunoyerwa nemararamiro. Okay, ndoari kunzi mabasa. Okay. Mararamiro ayaka anotori nemupimo wakapuwa kare wekuti kana muchida kuona munhu anonamata. Yes. Anorarama. Zviya zvatakadzidza muchidzidzo chapfuura chiya kuti kunamata kuteerera. Saka James ari kutoti iye kana ukangonamata bedzi zvisina kuteerera ka hazvina musoro. Nemhaka yei anobva ati iye kutenda kubvuma kuti Mwari ariko. Okay. Mweya yakaipa kureva kuti Satani nengirozi dzake vanotenda vanotobvuma kuti Mwari ariko. Alright. Ende Satani haana doubt, anoziva kuti there is only one God akasika. Saka ukatoti iwe uri kuramba kunamata uri kufunga kuti wakabva kupi, hauzoti kuna Mwari. Ukadaro hauna chauti wapfuura madhimoni. Aiwa, unambopfuura Satani kwese. Satani hanzika anotobvuma kuti Mwari ariko achitobvunda. Alright. Kwese anoziva Mwari neukuru hwake nesimba raainaro. But the problem inouya pakuteerera. Anoziva kuti Mwari ariko asi kuti aite zvaanoda ipapo ndo pane hunhu yake ipapo. Haadi ipapo manje. Okay. Saka pari kunzi manje naJames iwe ukangogumira pakutenda bedzi nekudaidza zita raJesu uri kutokundwa futi nemadhimoni, because madhimoni kana achitaura zita raJesu anoita nekudedera. Uri kutokundwa. Saka kuita muKristu ari better than madhimoni. Kuita muKristu anoteerera, because Satani haateereri. Alright. Ndonya yaiko kudai. Ndikatinde pamberi. Ndikuona sengo. Aiwa, it's okay. Ndikuti zvinhu zvakajairika mukunyaya dzekunamata. Kuti vanhu tinoita there is only one God in the mighty name of God. Saka ndikutoona kuti ipapo tinesa tatombopfuura level yemadhimoni. Aiwa. Ndopari kungondi. Izvo zvavaudze because vanhu tozviziva. Vaitobveko kakule. Mamba titeerenge pana. Titeerenge pana James ye chapter 2 ka. Ende tinombotidzoke kuma shure titeerenge verse ya 10 kuenda pa 12. Alright. Nekuti munhu unochengeta murayiro wose akagumburwa kune chinhu chimwe chete wava nemhosva kune zvese. Nekuti iye wakati usaite upombwe ndiyewo wakati usauraya. Zvino kana usingaite upombwe asi uchiuraya wava mudariki wemurayiro. Taurai uye itai sevanhu vachazotongwa nomurayiro wokusununguro. Right. Pahondo iripo iyi totaura pamusoro pehondo nemutemo waMwari. Alright. Pahondo iripo vateereri pamusoro pemurayiro waMwari. Mutemo Satani anouziva. Saka kunyengera kukuru kwaari kuita pakati pevanhu ndepekuita kuti vanhu vachikore mitemo yaMwari. Ende Satani chaanongovavarira pamutendi kumugonesa kuchikora mutemo 1 chete. Alright. Wo saka kuita iwe ukasoni kuti uchikore mutemo 1. Anototi zvangu zvaita anenge aitozova ndafanana achikora anotozviziva. Saka izvinezvi muchaona kuti even pakati pevanonamataka Satani zvaari kungoita ari kushingaira kuti achikorese vanhu mutemo 1 kana angodaro anobvaisa mupfungwa dzavanhu kuti hano zvakapera hazvisina basa achingotenderera pamutemo 1 chete. Anotoziva kuti 1 iwoyo ukachikorwa wakakwana kuvhiringa vanhu vese panouya Jesu. Okay. Ya, because zveshuwa ndakambopa muenzaniso wekuti kuti ugare zvakanaka uri citizen wenyika you should be a law abiding citizen. Right. Ukangovhiringa pamutemo ya kukuratidza kuti haukodzere kugarisana nevanhu pane kwavanokuendesa. Yeah.
Saka iya anotoziziva na isatani. Anotoziziva. Kutitika chukora, atiende kuchaenda wachaidi. Ya, anotoziziva. Ende, chiku yungamari wana satani. Kuchukora, wani chete. Wani, anotoziviva, wani uwe, enda sini. Ende, ndo saka, ari kutaura mavari ya kuti, no, mutemu waka pera, tamu nyasha. Anotoziviva, kudza nyasha. Zviyazviya zvekuita sekunge nyasha ndidzo dzega mutema kusisina basa. Pari chaari kuvavarira muchaona tichienda mberi nehukuru yedu taari kuvavarira pano. Rekatinzwe timbodzokora iyi ndima wakati akamboiverenga muchikamu chakapfuura yekuna Mateo 5 pavhesi ya 17. Vhesi 17 ne18. Musafunge kuti ndakauya kuparadza murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuparadza asi kuzadzisa. Nekuti zviro kwazvo ndinoti kwamuri kusvikira denga nepasi zvichipfuura yota imwe kana tsanga imwe yemurayiro hazvingatongopfuuri zvisati zvaitika zvose. Saka Jesu manje ari kubva ataurira vanhu achinyevera maKristu, musafunge kuti ndakauya kuzoparadza mutemo. Handina, ndakatouya kuzouzadzisa. Ende kazadzisiro kachoka ari kutaura mitemo ine gumi sekudzidza kwatakaita muchikamu chakapfuura. Kuzadzisa kwacho kwakaitaka kuijekesa, kunatso kuitsanangura machengeterwo ainofanira kuitwa nezvainonyatsoreva iye afutaka akabva airarama. Yes. Kuitira kuti munhu pasare pasina kana doubt yekuti mirayiro iyi inochengetwa zvinofambiswa sei. Atinogoka. Ok, ndima achiti makanzwa kuti usaita upo. Ehe. Asi ndinoti anongotarira mukadzi achichiva atoita. Atoita. Ainyatsa kuburitsa pachena chinonzi upo. Right. Ndokuzadzisa. Kuti mitemo iyi kana ichichengetwa haingotangire paaction. Zvinotangira mupfungwa. Right. Ehe. So wafunga chero ukazoshaya mukana asi zvatoitika. Saka mufundisi, muri kukonfirma here kuti mutemo uchiripo mumazisa amani? Mutemo uyu betera unoziva kuti because Jesu ari kuti musambofunga ndakauya kuparadza. Aiwa. Ndandifunga kuti mumboudza vateri kuti mutotaura chokwadi even nhasi tiri mustudio. Yes. Mwari ari kuda kuti mutemo wake uchengetwe. Ya. Ende chakanakira Mwari panyaya yemitemo. Tisingangoza underline pekuti anoda kuti ichengetwe, anoda kuti ichengetwe. Pamwe patofanira kuunderline aka kuratidza kudisa kwake kuti vanhu vake vachengete mitemo ndi John 1. John 1 verse 12. Verse 12. Ehe. John 1 verse 12. Ehe. Asi vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave vana vaMwari. Ivo vanotenda kuzita rake. Right. Saka vese vanenge vagashira Jesu, Mwari anovapa simba rekuti vachengete. Kufanana nekuti munhu rume exam ukuudzirwa anza. Ehe, kuti zvikurerukire. Ndinoti zvapane kupata tiri kukoleji ka pane baexamu ataita ainzi maopen book waidya yani manotsi ako ese nematextbook aunoda zvese kana uine zvimwe zviri mufoni zviri mukombyuta uyanazvo uonze exam iri onyora. Saka ndo zvakafanira panyaya simba rake. Ehe, anobva akupa simba patoda kuti udai gola obva kupa simba racho chaunoma kuda chemandeukidza zvandaimboita nekamwana kamuka chiri kukura kamusikana kaitika kageza kaisiya tauni kangosvina riri pasi ndokati ndinoda munhu anoti akapedza kugeza ayanike tauni pawaya. Right. But ndaitozva kuti akasvikire pawaya yacho. Right. Saka ndaida kuona kuti kanoni kakasiya tainetsana iwe ndakati chi kusvika kazofunga plan. Kana kapedza kugeza kapfeka waizwa baba wemuti simudzo ndiyanike taura. Ya. Ndaifanira kubatsira vaito panyaya yemudzo. Oyanika mai. Bati chandikuda ndechoti riyanikwe. Bati ndaitozva kuti haasvikire. Saka nekuva kutaura muri kuti Mwari andozva kuti mutemo uyu tega panogona kunetsa. Hatiugoni. But anochitipa simba. Toda kutenda. Regera toverenge pauri kuti ngazvijeke. Zvakazarurwa 11 vhesi ya 19. Zvakazarurwa 11 vhesi 19. Revelation chapter 11 vhesi 19. Ipapo temberi yaMwari iri kudenga yakazarurwa. Right. Areka yesungano ikaonekwa mutemberi yake. Ipapo kwakavapo mheni nemanzwi nekutinhira nekudengendeka kwenyika nechimvuramawe chikuru. Right. Anzi temberi iri kudenga takangodzidza muzvidzidzo zvakapfuura. Yes. Kuti kudenga kune sanctuary. Ndo iya yakanzi kuna Exodus. Exodus 25. Eh, Mwari achiti kuna Moses.
ndiva kirei sanctuary pano pasi. Ndiuye ndizokudzidzisa zvatinoita tiri kudenga. Nenyaya yekutira nechitema. But pakava kwa sanctuary yepano pasi, Moses akanza avake yakafanana neiri kudenga. Ne furniture yacho yese verengai pavhesi ya 9. Exodus 25 verse 9. Sezvandichakuratidza zvose iwo mufananidzo wetabernacle nemufananidzo wenhumbi dzayo dzose munofanira kuita saizvozvo. Saka furniture yakaiswa musanctuary pano pasi ne ake yanga iri mu room yechipiri ya mu most holy place, right? Ndo manga chibokisi changa chine mitemo ine gumi iya yakabva iri padombo iya, right? Yakasvieswa ake pano pasi ndobva yaiswa ipapo. Hanzi marongerwo azva zvakaitwa panapa ndo sezvari mutemberi yekudenga. Kureva kuti ake yakaiswa mitemo pano pasi ndo zvakangoitawo ake iri kudenga. Saka mitemo yakanyorwa naMwari padombo iyaya aingonyora exekiri zvairi kudenga. But ukatarisa zvimwe zvese Mozisi akanzi chiita zvakafanana aigadzira iye aigadzira chinhu wani chaingova original musanctuary yepano pasi mitemo ine gumi because ndi Mwari pachaka akaiona. Unozafungwa yabuda naye original muri kuti takadzidza kuti akanzi sanctuary kopa iri kudenga. Saka aibvaisa chigadziko chemwenje nezvakawanda wanda furniture, but mitemo zveshuwa Mwari ndiye akanyora ega, right? Ende ndozvazviri kudenga, ndozvakaratidzwa Johani manje. Saka pane zvakaitwa naMozisi chinhu hani chakangoswoitwa naMwari mitemo. Saka iyo iri original kubva paruoko rwake. Zvimwe Mozisi akanzi chiita kopi. Saka ikai iorijinal iri kudenga neoriginal musanctuary pasi. Yese maoriginal ndi Mwari akamaita sei? Akamagadzira. Saka Johani manje akutorwa naMwari oratidzwa temberi yekudenga. But mutemberi muyamo asiratidzwa zvimwe zvese zvirimo. Akabva anangiswa paareka pane mitemo panzi paibuda mhenderera. Mhende dziya dzatakanzwa kuna Exodo paipa mitemo ingirozi dzinenge dzichimupururudzira kana ari pazvinhu zvake Mwari. Saka chinzi mhene kafambiro kadzi ndokaratidzikiro kadzinoita ingirozi dziri kuti ari pachigaro chake. Saka muri kuti mutemo uri kubviswa naSatani tichiuongorora kuna Mwari uri original. Uri original kudenga ende uri permanent. Pano pasika kopi ingadzimike, original kudenga haidzimike. Saka hatina zvatine taita even tikataura kuti hatichada mutemo tiri panapa. Aiwa hatina mutemo uriko narini ende Mwari anobatsira vana vake vanoda. Zvakanakira nyaya dzacho vanenge vada vanobatsirwa kuichengeta. Toda kuenda mberi asi regai tibvunzwa chipo tichigadzirira kupinda muchikamu chinotevera. Where you may lead me, I will go, for I have learned to trust him so. And I remember it was for me that he was laid on Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is a true best friend to me. Oh, I remember Calvary. Oh, I delight in his command, love to be led by his hand. His divine will is sweet to me, hallowed by Christ in Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me, for I remember Calvary. Onward I go, no doubt, no fear, happy in Christ my Savior dear, trusting that I someday shall see Jesus my friend of Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me. For
For I remember Calvary. Tino mchingamiza ya shakari wa tiriri. Tirikuendere ramberi, tirikuta ora pamsoro pe hondo. Pamtemo wa mwari. Tanzwa, mchikamu chapfura. Kuti hondo hii yaka tangira kudenga. Yaka tangwa na Satan. Basa rake. Haadi kutirira mwari. Kunyangu wa chisa watu ngarari kwa hii haadi kutirira. Okay. Pati hii haka tosa ruta swake. Ndi haka ngomirira kuparatuko. Pati hii zunusu hariku itari bizi kurikuruta. Vekuso paratuko nao. Okay. Sakano wa rikuruta se anu ngotuagalani. Vano batzira ni kukuruzira. Vamwe ni kunyengera kuti wachikoro omitemo ya mwari. Kuti wakuparara wese. Right. Ande ipambere kuna Luka chapter 4. Luke chapter 4. Verse ya 9 kuenda patukofu. Verse 9 to 12. Akaenda naye Jerusalema akamuisa pachiruvi chetembera akati kwaari. Kana uri mwanakomana waMwari, uzwisire pasi pano. Nekuti kwakanyorwa kuchinzi. Ucharayira vatumwa vake pamusoro pako kuti vakuchengete. Pamaoko avo vachakusimudza kuti urege kugumbusa rutsoka rwako pabwe. Jesu akapindura akati kwaari. Kwakanzi usaidze Ishe Mwari wako. Right. Pana apa ndi Satan arikuedza Jesu. Yes. Pa temptation. Ehe. Saka aenda. Shunu chandoda kuti Mungu obata apa ndeche kuti. Pa ari kukurukura na Jesu. Ari kumuverengera Bible. Pa ari kuti apo zvakanzi vatumwa vachakubata. Ehe. Ari kukota mapisare ma 91. Verse 11. Iverenge unzwe. Mapisare ma 91 verse 11. Ehe. Nekuti acharayira vatumwa vake pamusoro pako. Kuti vakuchengete panzira dzako dzose. Mm-hmm. Saka ndoo vesi rakaverengwa na Satan achiverengera Jesu. Jesu ndobva apindurawo nevesi. Muri kutere mufundisi Satan antone zvivindi zvekutokota Bible. Aiwa Satani muverengi weBible. Anoriziva Bible. All right. Anotorishandisa uchaona especially muhondo iyi nemutemo waMwari. Uchaona patiri kuenda mberi nehurukuredu. Satan anoshandisa Bible pahondo iyoyi. Because apa akaverengera Jesu verse. Jesu ndobva apindurawo nevesi akashandisa Deuteronomy 6 verse 16. Deuteronomy 6 verse 16. Eh. Musaidze Jehovah Mwari wenyu sezvamakamuidza pamasa. Mhm. Saka Jesu akati aiwa zvakanzi usaidze Mwari wako. Anditi zvona. Saka mavhesi ari kukoteranwa. Saka chinhu chatofana kunzwisisa ndechekuti muhondo nemutemo waMwari Satan anoshandisa Bible. Okay. Achitokota mavhesi. Asi chinangwa ndechekuti vanhu vatadzire Mwari. All right. Saka vadiwa vateereri, usafunga kuti pese pasumudzwa Bible ka pakuitwa chokwadi chaMwari kuvadzesa. Paripo pamwe panosumudzwa Bible pagoverengwa mavhesi asi Satan achiyatoziva kuti apandakateya. Unoziva zvinoita munhu kana achirauraka. Munhu kana achiraura anotonotenga mahwemuzi. Mahwemuzi anotengwa nemunhu ari kunoraura aya hazi yekunofidisa fish. Ndeyekuisa pachirauro kuchiputira. Kuti fish kana ikaona kachirauro kachidayo mumvuraka ifunge kuti paita fudu apo. Alright. Saka paino suko shama iti metaka. Eh. Muraure ari kutofara kuti zvangu zvaita ndakuno jika fish. Eh. Iyo inotosunzwa kuti mukati megonye mune simbi. Saka Satani pakukota kwaanoita mavhesi hakusi kudzidzisa vanhu kuti vafarire kunamata ayo. Okay. Kushandisa kuti vanhu vatsauswe vapana Mwari. Alright. Mhm. Dunia zungoroda ku. Ayo. Gatifambe. Gatifambe. Ni kungondroe sana ana kutikana. Ha kutambira futi kumavesi tripanjozi. Yeah, but mavesi acho uone kuti. Ndiva nani vanu nyanya kushandisiru kwa mavesi iwe. Tu wa Tesalonika tu. Mkadaro machire kuza. Because nda kutuchukua kuti patriku ita mavesi tiri munoka. Matere. Wazorika kuti Satani Aisha ya ustudio. Matuwa Tesalonika. Tesalonika wechipiri. Chapter 2. Right. Vesia 9 kinda patukuru. Tesalonika wechipiri chapter 2. Vesia 9. Mm-hmm. Kuya kwake iye kwakaita sebasa ra Satan nesimbarose. Mm-hmm. Nezviratidzo nezvinoshamisa zvenhema. Mm-hmm. Nekunyengera kose kwokusarurama. Mm-hmm. Kune vanorashika. Right. Nekuti havana kugamuchira rudo rwezvokwadi. Mm-hmm. Kuti vaponeswe. Mm-hmm. Saka Mwari anovatumira simba rekukanganisa. Mm-hmm. Kuti vatende nhema. Mm-hmm. Kuti vose vasina kutenda zvokwadi asi vakafarira zvisakarurama vatongwe. Right. Urikuona mabudira ari kuita manje. Iri kuti pane vanouya kuzonamata.
But shungu dziri pamwoyo pavoka hadzizi dzekuteera chokwadi chamwari. Vanhu vane zvimwewo zvinangwa zvavanouyira. Alright. Kuteera chokwadi chaiko chaiko havadi kunotovabhoa. Alright. Saka hanzi vakadare vaomanje ndopanoshanda simba raSatani riyari. Alright. Rekunza mavhesi ekurasisa. Saka hanzi zvinoitwa naMwari manje anovaregera vachinyeberwa. Hanzi nekuti havana kuda kugamuchira rudo rwezvokwadi. Pamwoyo pavo vauya kuzonamata asi havana hanya nechokwadi. Saka Mwari anovabatsira kugashira manyepo kuti vanatsorasika sezviri pamwoyo pavo. Asi vanenge vambowana here mukana wokunzwa chokwadi. Munhu wese betera nemivateriri. Munhu wese akararama pasi neachazorarama anopiwa mukana naMwari wekunzwa chokwadi. Alright. Ndosaka zvakanzi kuna Mateo 24 evhangeri iye kushe ichaenda paverse 14 kuvanhu vese kuti chizove chapupu munhu wese anotowana mukana wekunzwa chokwadi asi munhu asina hanya nechokwadi chera akazvinzwa hana shungu nazvo iwo kuchikoro kwamaifundeyo maisafundeyo nevakomana vanga vasina hanya nechikoro wokuti chera akarohwa chera akapanichwa asi muchinje. Ani aka zvokutotoshaya kuti saka ari kuingei pano. Alright. Kune vanhu vakadaro pakunamata. Yeah. Taive nawo. Tinana sekuru Brian. Vaizotiteerere yavo. Nanhasi variko but vazhinji vakadaro vari watu vakatofa. Vakatofa zveshuwa. Saka zvirimo munyaya dzekunamata. Alright. Rekatinzwe yambiro inopiwa kuvatende manje pana Peter wechipiri chapter 2. Pavesi ya 15 na 16. Peter wechipiri chapter 2, vesi ya 15 na 16. Right. Vakasiya nzira yakarurama, vakatsauka, vakateera. Second Peter. Vakateera nzira ya Baram. Mamusinga diyo. Tirifana second Peter. Right. Chapter 2. Chapter 3, sorry. Oh, chapter 3. It's okay. Second Peter chapter 3. Gadziridza ipapo waterere. Tiripana Pito yechipiri chapter 3, verse ya 15 na 16. Right. Muchiti moyo murefu washe wedu ruponeso. Sapaura hama yedu inodikanwa. Aka kunyorereo nekuchenjera kwa akapiwa. Sezva anotaura munhadi dzake dzose pamusoro pezvinhu izvi. Madziri mune zvimwe zvikukutu kunzwisisa. Zvinominamiswa semamwe magwaro nevasingazive nevasina simba. Kusikira vaparadzo. Right. Yes. Saka Peter ari kuti iye mutsamba dza Paul. Yes. Mune dzimwe ndima dzakaoma kunzwisisa. Alright. Saka dziri nyore kuminamiswa. Kureva kuti dzinogona kududzirwa zvisiri izvo. Alright. Munhu otofunga kuti ndochokwadi chemubhaibheri. Otobatirira pazviri. Otoisa shungu nesimba rese mukuzvirarama. Asi dziri dudziro dzakaminama. Asi zvichimutungamirira kuita sei? Kuno paratwa. Kweza zvinoita munhu ukarasika pama direction pa junction. Wotora nzira isiriyo. Ukatsika mafuta mota irambe kufamba. Unogona kutora 120, 140, 120, 140 asi watora kuti isiriyo. Alright. Inotofamba but kwauri kuenda kwacha usikunosvika manje. Alright. Ndozvinoitika pakunamata. Alright. Unogona kutora dudzire isiriyo wotofamba nayo. Wofamba manje uchitsika mafuta. Asa usikuno Satan anenge anyadzosa kuti kutsika haka mafuta but uya asvike. Maguma acho manje ndo ari pana Mateo 7. Mateo 7 pa 21 kuenda pa 24. Havazi vose vanoti kwandiri ishe ishe vachapinda mushe wekudenga. Asi unoita kuda kwa baba vangu vari kudenga. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro ishe ishe hatina kuprofita muzita renyere. Nekudzinga mweya yakaipa muzita renyere. Nekuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here. Zvino ndichavaudza pachena handina kutongokuzivai ibvai kwandiri imi vaiti wokusarura. Saka pane vanhu vanenge vachinamata panapa vari kuti ishe ishe. Because munhu angati ishe asi ishe womatunhu ari kutaura panapa. Ndishe wokunamata wendimwari. But hanzi magumo avo Jesu achavati endai kwamainamatira. Alright. Why? Because vakadudzira matsamba zvisiri izvo ndobva vamhanya nawo. Ndobva vamhanya nawo. Vachienda kusiriko
Satan achitimira uwere wana speed ina metera. But karifandiri ya. And it was all right. Satan hane nganyato. Because Satan akango mira pa Bible soka. Akaku godesa kurinzu isa zisirizo so. Waita zisiri kudiwa na mwari. Hane nganyato za hati uba kubaku. Nunze ndako wa ina matira. Sura na uganze ndako wa ina matira. Unende iyo njika ini kaya kumu. Saka zvaka change la vatereri. Kutipatine chitovere nga Bible kana kuverengero. Ndosaka muruko na ndirikuramba ndichikukurudzirai. Muno mstudio tinotori na watiri kuverenga. Iwo itora ako kumba. That's right. Raunedza kutarisa ndimadzisa. Nuona mavesi tichadzokora kudai. Unanyorawo. Una vene kone mumwe. Kuti varume vangu ari pa TV ne pa radio. Vangu achidzidzisa kudai. Iwo kuona panenge pati chairman mibvunzo youya. Kuitira kuti uzomhanya nenzira yechokwadi chaiyo. Exactly. Atifambei. Regatibvunzwa music. Regatibvunzwa music vatereri. Tigo menda mberi nenyaya yedu. For God so loved the world that he gave his only son, that whosoever believes in him should be called the child of God. For God so loved the world that he gave his only son, that whosoever believes in him should be called the child of God. We are the children of the heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. Oh, oh, oh. We are the children of the heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. Behold what manner of love our Heavenly Father's given to us, that we be children of God, that you and me should be. Behold what manner of love our Heavenly Father's given to us, that we be children of God, that you and me should be. We are the children of the Heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. Oh, oh, oh. We are the children of the Heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. Tino mchingamizia shakari wa tereri. Tiri kuenda mberi, tiri murukure edu. Hondo pa mtemo wa mwari. Pa tiri kuyisiru kwa pachena. Kuti pa hondo higa. Satani ndia akaitanga hondo. Iye, aminoto shaka mvirone ku. Asifungwa yake. Aka zumisira pa kusana kuterera mwari. Saka iya akato peza utara. Sarudze yaka akato ita. Ende akato mirira kuparadza. Saka cha harikungu ita manje pasisikuwa samari. Harikuchaga we kuparadza kwa navo. Kuta anko sote samari. Maka boda wati chero muhondoka. Indora ngarira munguwa ye hondo. Pane pangu wani pa wengu inda ne sando nezumwe kungu ono dirisa mabriji. Hemo zichambu inda kusabotechi. Chambu inda kusabotechi. Halima zora. Dei kungu ono dirisa zunusi warungu. Kana kungu ono kanda matombo mdibi. Right. Saka yengo ti sabotechi. Muhondo mune sabotechi. Right. Saka sata lezo yu chaharu kuchagaka. Isabotechi. Kungu ono akakonzira munu. Munu wese wa akonzira uchikora mtemo wa mwari. Okay. Isabotechi yaharu kuhita. Okay. Kuna sato kupara. Right. Saka tanzwa isusu kuti tingwari ire zikuru matzamba apo. Yo matzamba apo lano mbori ni dambu zikurei. Matsamba apoka ane ndima dzinogona kunzwisisika zvakasiyana siyana. Pose pamwe pachoka Paul anoita sekunga ari kuti mutemo hauna basa. Alright. Pamwe pacho anoita sekunga ari kuti mutemo wakapera. Alright. Pamwe pacho anotonzwa achitiyo mutemo waive mumvuri muviri ndiKristu. Alright. Mutemo waive muperekedzi kuti tisutsa pana Kristu. Saka Kristu zvakauya taakuponeswa nenyasha.
atisiri pasipe mtemo. Alright. Saka matsamba iwa ya apo. Ano wanzo kukotu wane watendi. Wachitimbi zira kufungwa ya kuti sabata arisi na basa. But musa tumea enda mbele. Eh. Maybe mchati batsira pakudai. Eh. Asina imgumu. Eh. Tomboti wachengeta mitemu yese kuine mama tsambari kuti mutemo hausina basa. Uh-huh. Unogone ere kunodzingwa kudenga kunzwa karamba uchichengetere mutemo kana kuti itori bonus. Tomboti chitoriwo chokwadi. Right. I know hangu tachizi. Uh-huh. Kuti pobva panzi sabata richiriko nemitemo. Uh-huh. Poita ime tsamba iri kuti aiwa mutemo waive mumvuri. Uh-huh. Tomboti pamwe zveshuwa waamumvuri. Iwo ramba kuchichengeta. Unganopiwa mhosva here kudenga kana kuti uri kutambira kuri safe. Uri safe kana ukangochengeta mutemo toti iwewe paimboone pamwe panga paine like zvinomboita vanhu vachigadzira road. Eka. Unomboona pakanzi 80, 60, 40, ponzi 20. Right. Vachiitira kuti pari kugadzirwa road cap. Ukapfuura uchimhanya stereo unokanganisika ukakuvara. Right. Tomboti vapedza kugadzira road yavo panaka pari street. Pabve zvese hapasina matoko. Hapasi sina. Asi vokanganwa kubvisa chisaini chiyacho chekuti 20. Ehe. Iwo ungofamba ne 20 dzacho. Ipo pa kubvumidzwa hapo 100. Ehe. But wofamba ne 20. Ne 20. Hauna chaunombovhiringika. Saka ndopandiri kufunga kuti nai vaterere. Mufundisi vachatitsungamirira matsamba aya. Unobvei. Tomboti kune matsamba anenge ari kukukonfuse ari kuti mutema hakuna. Iwo bva ramba hako uchichengeta. Hapana chaunopfa. Nei, Mwari angazokupa mhosva here kuti iwo sei wairamba uchiramba kungoita upombwe. Ndoona unge zvakachenjera kutambira kuri safe. Mm-hmm. Pane kuda kunohonda uchiti tsamba rinenge riri kuti iwo usinyatsori futi shuwa naro. Mm-hmm. Enwe chitudza izvotaura matsamba aya kufundisa. Right. Saka vatendi vanowanzo mhanya kana akabirwa mbudzi yake haatiye mutema usina basa waive mumvuri anotoda kuti munhu yasungwe ende anenge aitoziya kuti munhu aita chitema pamberi pamwe asi kana papa nyaya yesabata mari kuti mutema waive mumvuri sakura kuti pamitemo tenika pane one chete unowanzotaurwa nevatendi kuti mitemo yakapfuura mitemo haisina basa vanenge vachireya one one wesabata. Alright. Saka Satani anonatsuzia kuti ne one iwoyo munogona kutorana namo. Saka muri kuti here language kuti mutemo wakapfuura i language iri kubva kune wakaipa. Asiri kubva anyatsoti ngatiwirira ne tito upombwe but pane one waakamaka. But haugona kungotaurika uri one. Anoiputira sekunge yese yes. But akamaka one. Yes. Alright. Because imwe yika chero nevanhu vasinganamati vanotorova mbavha. Munda avaide. Avaide. Iwo vasinganamati. Alright. Vanotoziva kuti mitemo inofanira kuchengetwa. Alright. But vanoenda kuchechi manje. Vanoziva kuti imwe yese 9 inofanira kuchengetwa. Asi 1 iwoyo wesabata. Ndopaunonzwa vachibva vamhanyira. Bhaibheri rinoti mitemo haisina basa yaive mumvuri, yaive muperekedzi kuti sita pana Kristu. Hatimboendai tinzwe vaRoma 3 pavhesi ya 20 kuenda kuna 22. VaRoma 3 verse 20. Ehe. Nokuti hakuna nyama ingaruramiswe pamberi pake nemabasa emurayiro. Nekuti zvivi zvinouyiswa nemurayiro. Asi zvinokururama kwaMwari kwakaratidzwa kunze kwemurayiro, kuchipupurirwa nemurayiro nevaprofita. Ndiko kururama kwaMwari kunouya nekutenda kuna Jesu Kristu kune vese vanotenda nekuti havasiyani. Pana apa pari kuiswa pachena kuti mutemo pachawo hauna simba rekururamisa munhu. Alright. Haugone kuita munhu mutsvene. Maybe tingaisa mamomo muenzaniso wakadai. Mutemo unomira segrazi, semira. Alright. Ukaisa mira pamberi pako inokuratidza kuti tai yaenda padivi. Asi mira ka haiise tai panzvimbo. Alright. Ukatarisa mumira ka ndogona kuona kuti kumisi kwangu handisati tageza kumisi una nhasi asi kana ndine mabori. But mira haibvise mabori. Yakuratidza yokukurudzira kuenda kumvura kunogeza. Saka mutemo manje unokudza kuti kudai kukanganisa. Asi hauna simba rekugona kuichengeta. Saka mutemo uri kuti waita chitema iwewe chienda kuna Jesu unogezwa. Alright, saka iwo uri kunongedza pasina kuti twaso. Ehe. Panogona kushaisa denga. That's right. But haukubatsire kuti pati twaso. Ah. Chao kungoti apo. Yes. Apo. Yes.
Saka wochienda kuna Jesu okupasimba. Ndiye anogesa zvitema zvakatadza kudhara okupasimba rekuchengeta mitemo. Rekatinzwe vaGalatia 3:24-25. VaGalatia 3:24. Saizvozvo murayiro wakanga uri muperekedzi wedu kutiisa kuna Kristu kuti tiruramiswe nekutenda. Zvino kutenda zvakwakasvika hatichisiri pasi pemurayiro. Hatichiri pasi pemuperekedzi. Right. Murayiro waiva muperekedzi kuti svitsa pana Jesu. Zvinorevei. Pane mitemo yatakadzidza yemusanctuary iyayo yezvipiriso. Mitemo iyi vateereri yaifananidzira paiurayiwa waika zvaifananidzira kufa kwaizoita Jesu pakaofara. Saka mutemo iwoyo vanhu vachifamba mauri mukupira hwai vaikurudzirwa kutenda muna Jesu aizouya. Waifano vachovhera kuti kuna ari mberi ari kuuya. Ifoto yakafano tumirwa kuti zvichaitika pakaofara ndezvizvi. Saka Kauvari yasvika mutemo uya uya waingoperekedzera Kauvari yapo hatichapire wainasi. Ndope kutsemuka jira paya zvapera masvika. Masvika pana Jesu. Chisiyana ine waine mbudzi. Mitemo ine gumiwo segrasi inoudza munhu kuti kudaika uku kutadza. Une zviviwe nemhaka yei wakaba. Handiwasa wakataridza pamutemo. Saka ndoita sei zvinobva zvataura Paul kuna vaRoma 7. Ndoita sei ndiri munhu ari pakutema mudzino obva anzi Mwari ngaavongwe nokuda kwaJesu. Saka mutemo wakuratidza kutadza kwawakaita. Asi woti usacheme, solution iripo. Mhanya kumuchinjikwa. Saka nyaya yaJesu nemutemo zvinotofambidzana. Zvino hazvisiyani. Ndo zviri kunzi waiperekedza. Chinotokutinhira kuna Jesu. Mutemo. Alright. Uyu wekupira makwai paakafa wakabva waguma. Uyu wepamirayiro ine gumo ikauyo unokunongedzera watadza iwe womhanya kuna Jesu. Ndiregererei Mwari obva akuregerera. Asi akuregerera ka iwe kana wabva kunogeza unobva wasvika mumba here nekasando wobva wapwanya mirayiro kumadziro kuti ndageza ndachena. Haupwanyeba. Mataurire enyu ngomagee nemazvifunga nguva iko munoona mataurire amuruita matimira rinokuratidza mabore. Ira haribvise mabore. Wonogeza. Saka nowageza manje upenzi kusikopudza mira. Uchaida mangwana. Saka nekumwe kutaura pane vanhu vanogona kuti no we are justified nerufu rwaKristu takaponeswa nenyasha zvinotaurwa navaEfeso. But kuponeswa kuya kwawaita wachena usina mabore. Unenge waubenzi kuti ubvo watimira handicharide. Unozama mapaburitsa nenzira yakanaka. Saka inobva ndoinobva yataurwa naPaul manje kuna vaRoma 3:31 manje. VaRoma 3:31. Zvino tinokonesa murayiro nekutenda here? Haisva. Tinosimbisa murayiro. Ari kuti kana matenda aka. Murayiro hatibva tati hausina basa tobva taukanda uku. Unobva wafarira mirariro. Unotofarira. Rakandiudza kuti ndiende kuna Jesu. Handiti wazviona. Saka mitemo yaari kuti tinoisimbisa manje. Ama 10 commandments. Asi paari kuti waiva mumvuri muviri ari Kristu waiva mitemo yekupira hwai. Itinongedzera kuuya kwaizoita Kristu. Handiti mazviona. Saka panda kuti pajeke. Pane chimwe chinhu chatoda kuti chijeke pakuverenga matsamba apo. Vara rekuti mutemo mumatsamba apo rinoshandiswa richireva zvakasiyana-siyana. Rekatinzwe kuna vaKorinde vekutanga 14:21. VaKorinde vekutanga 14:21. Gatisike pairi. Verse 21. Pamurayiro pakanyorwa pachiti, ndichataura kuvanhu ava ndichireva nevanhu vedzimwe ndimi nemimwe miromo. Kunyange zvakadaro havanganditeerere, ndizvo zvinotaura Ishe. Paul ari kuti pamurayiro pakanyorwa pachiti, ari kukota Isaiah 28. Vesi ya 11. Handiti wazvo, ndo iri kukotwa panapa. Saka Paul ari kuti pamurayiro. Saka anoti murayiro achireva Old Testament. Handi pana vaKorinde vekutanga 9:9 unzwe futi kuti chimwe chaanoshandisa vara rekuti murayiro anenge achirevei. VaKorinde kutanga 9:9. Nekuti pamurayiro waMozisi pakanyorwa pachiti, usasunga muromo wenzombe inopura zviyo.
pamwe pacha anoti murayiroka achireva murayiro wa Moses. Alright. Murayiro wa Moses anoreve 5 books dzekutanga. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers na Deuteronomy. Anoti murayiro. Alright. Ne mirayiro yakanyorwa na Moses yemagarira aita vaIsrael anoti murayiro wa Moses futi. Alright. And was one. Ne mitambo yese iyaya yekupira yaitwa iyaya inogona kuti mirayiro ya Moses. Anangoti law. Ehe. Saka anogona kuti murayiro achireva first 5 books dzemubhaibheri. Murayiro achireva maceremonial laws ekupira mutemberi. Murayiro achireva Old Testament yese. Alright. Wapabataka. Eh. Andi futi pana Roma 2. Alright. Roma 2 verse 21 kwenda pa 23. Zvino iwe unodzidzisa mumwe, unoregerereiko kuzvidzidzisa? Iwe unoparidza kuti munhu arege kuba, unobire iko iwe? Iwe unoti munhu arege kuita upombwe, unoitirei upombwe iwe? Iwe unosema zvifananidzo, unobire iko iwe temberi dzayo? Iwe unozvirumbidza nomurayiro, unoshora Mwari nokudarika murayiro neiko? Right. Pana apa akuti murayiro waari kureva pana pa Ten Commandments ndowe kuba. Saka Paul anoti murayiro achireva chi Old Testament. Anoti murayiro achireva mirayiro yekupira ya Moses. Oti murayiro achireva Ten Commandments. Alright. Saka panenge achiti murayiro waiva mumvuri wakaguma nekufa kwa Jesu. Haikona ungoma zvirikureva kuti tora sa Old Testament. Aiyo. Tora saere Ten Commandments dzese. Aiyo. Alright. Ziva kuti ari kurevei mu context ish. Mabva mandiye ukidza pane pandakaverenga paitsanangura kuti Paul aive munhu akadzidza chaizvo. Sazva ndirutoona pakutsanangura kwamuruita ka. Apangodo kuti uchiverenga bhuku rakanyorwa na professor ka. Ungomhanya uchingo unofanira kuzoti paito shandiswa uchenjeri. Paul ndofunga ainyora zvinhu zvine uchenjeri. Exactly. Zvichienderana nekuti ari da kugadzirisa nyaya ipi. Exactly. Saka zveshuwa vaterere patinoverenga tsamba dza Paul ngatirege kungomhanya naye iri ndima 1. Saka dzinofanira kuverengwa sei? Ndaitofunga kuti maigona kuti kurudzira kuti ka. Dzine dzoda kuti Bhaibheri rese rienzaniswa. Very good. Ndosaka Isaiah achiti zvinongoti chirevo pamusoro pechirevo, murayiro pamusoro pemurayiro. Ndi Isaiah 28 anodaro. Mirai ndiverenge. Because panoda kuti because tikangoti Paulo anodaika. Tinosara vamwe kutochika futi kuti saka nemo pamurutoverenga pamwe muri kuvhiringa. Right. Pandi kudamaitira muri kuita kuti muri kunonga uku neku. Isaiah 28 verse 10 na 11. Nekuti zvinongoti chirevo pamusoro pechirevo, chirevo pamusoro pechirevo, murayiro pamusoro pemurayiro, murayiro pamusoro pemurayiro, apa zvishoma nepapa zvishoma. Kana kuchimira yenyu ipa. Saka kudzidza kunoitwa Bhaibheri, haikona kuti nhasi tirongomira tiri pana vaEfeso, mungoimba muri ipapo, mubva mangoverenga pana vaEfeso chete. Alright. Bhaibheri rinoda kuti chirevo tore kuna Isaya, tore chimwe kuna vaKorinde, tore chimwe kuna Deuteronomy. Muchizanganisa saka apa zviri kurevei, apa zviri kurevei, nyaya yenyu yatsobuda jekerere. Rega uri ndanoda kuti muchidzoka pahondo kuti tanzwa matauriro ake murayiro. Right. Imi muri kuti Satani ane hondo kunyanya nemutemo 1 weSabata. Saka anoshandisa magwara api angazvite nemutoo upi Satani. Rega titore example pana vaKorose 2. Colossians 2 chapter verse 2 verse 16 na 17 ndo imwe ndi madzino shandiswa na Satani. All right. Na izvozvo munhu ngarege kuvapo anokutonga ipa zvokudya kana zvokunwa kana nokuda kwomusi womutambo kana pakugara kwemwedzi kana pasabata. Izvi mumvuri wezvichauya asi muviri ndewa Kristu. Ndo rimwe tsamba manje rinoshandiswa nevatendere kuti sabata mumvuri siyana inaro. Kubva vasiya zvese sabata remusi wechino moyo vhikiri yarata tichidzidza riyari. Alright. But pane zvinhu 5 zvekutaura pana. Kunzi musanetswe pane zvekudya, zvekunwa, musi wemutambo, pakugara kwemwedzi nesabata. Zvinhu zvese izvi zviri 5 izvi. Vateereri endai muzonoverenga Leviticus 23 yese. Alright. Munowana zvinhu 5 zvese izvo zviriko. Tichangobata ndima shoma shoma ipapo kuti nyaya idi nyatsobuda ijeke. Hativerengei Leviticus 23 verse ya 6 ne verse 14. Verse ya 6. Right. Leviticus 23. Nezva regumi nemashanu remwedzi iwoyo ndiwo mutambo wezvingwa zvisina
zvisina kuviriswa. Munofanira kudya chingwa chisina kuviriswa mazuva manomwe. Right. Saka pane mitambo yaitwa neva Israel gore negore. But pane mutambo wainzwe zvingwa zvisina mbiriso. Okay. Chii chavaita pamutambo? Kana mazuva emutambo uyu asvika, vaifanira kudya chingwa chabikwa chisina yeast. Saka maitoudzwa zvekudya musi. Maibika chingwa asi musingaise yeast. Alright. Outside mutambo uyu vaibika havo ne yeast. But padeira taurwa. Padeira taurwa iyi. Musadye zvine yeast. Musadye zvine yeast. Alright. Pamutambo iyoyo. Ehe. Handitika. Saka pana mamati kunani. Tiverenge verse 5. Verse 5. Ehe. Nemwedzi wekutanga nezv Mama verenga verse 14. Ah, verse 14 ndo yandandichida. Ehe. Leviticus 23 verse 14. Right. Musadye chingwa kana zviyo zvakakangiwa kana urautsva kusvikira pamusi iwoyo. Right. Saka pane mutambo wema first fruits. Vainzi kana makubika chingwa chenyu musachibike nezviyo zvakakangwa. Zvava kuti zviyo zvinokangwa kwakuti sadza racho rinhui rino. Asi pamazuva emutambo uyu vaisakanga zviyo. Alright. Kunze kwemutambo uyu maiita maikanga henyu. Alright. Saka mitambo yaitwa mirairo. Yaitwa mirairo pamitambo 7 yaitwa. Ehe. Regai tinoverenga verse 24, verse 32 ne verse 39. Verse 24. Taura nevana vaIsraeri kuti pamwedzi wechinomwe zuva rokutanga romwedzi rinofanira kuva kwamuri zuva rokuzorora kwazvo rinoyeudzira kura nokuridzwa kwehwamanda ive sungano tsvene. Right. Musabata naro mabasa ose avaranda. Munofanira kuigira Jehovha chipiriso chinoitwa nemoto. Verse 24. Verse 32. Verse 32. Rinofanira kuva kwamuri sabata rokuzorora kwazvo. Munofanira kuchema pamweya yenyu. Munofanira kuchengeta sabata renyu nezuva repfumba meromwedzi madekwana kubva pamadekwana kusvikira pamadekwana asviringa 39. 39. Ehe. Zvinopa zuva regumi namashanu romwedzi wechinomwe kana makohwa gore minda. Munofanira kuita mutambo waJehovha mazuva manomwe. Zuva rokutanga rinofanira kuva rokuzorora kwazvo. Nezuva rerusere rinofanira kuva zuva rokuzorora kwazvo. Right. Saka pana apa chii chiri kubuda? Yes. Pane mitambo 7 yaiitwa nevana veIsraeri. Ehe. Yaitwe nemadate ayo. Anga chiverengwa. Ehe. Nemwedzi yacho yakatotarwa. Right. But vaiziva kuti kana mutambo uyu wasvika hatidye chakati. Hatinwe chakati. Right. Mutambo uyu kana wasvika musi waunotanga isabata. Right. Vaibva vazorora. Ndo saka papuwa example yemusi wa 9. Wemwedzi wechi7 raive sabata zvisinei nekuti 9 yacho yasvika pari pakati pevhiki here kana kuti yasvika iri weekend. As long as date ro rasvika. Rasvika. Musi wa 9 unogona kusvika any day of the week nekuchinjana kwemakore. Saka yaive mitambo ine ma restriction pane zvekudya, zvekunwa nemadate acho nemasabata aienderana nemitambo iyi. Saka Paul achitsanangura anoti mitambo iyi yainongedzera kuuya kwaJesu. Ndo yanzi mumvuri. Saka Jesu auya afa mitambo yezvingwa zvisina mbiriso, mutambo wePassover. Jesu ndiye Passover yedu. Mutambo wezvingwa zvisina mbiriso, Jesu ndiye chingwa chedu. Saka zvese izvainongedzera panani? Pana Jesu. Nemasabata emitambo aya akapfuura. Anga ari masabata asingaiti asiri zuva rechi7. Ari kungoti asvika pakarenda pakataura. Saka iwayaya ndo iri kutaurwa kuna vakorose manje. Alright. Pasawana anokutonga ipa zvekudya, zvekunwa, musi womutambo, kugara kwemwedzi kana pamasabata, waiva mumvuri. Aiva masabata emitambo kwete sabata remusi wechinomwe wevhiki. Saka mukasanyatsodzidza muchiinzanisa matsamba apauraya. Apauraya. Munogona kufunga kuti ari kuti zvese nemasabata. Sabata remusi wechinomwe wevhiki. Asi risiriro rokutaurwa. Pamitambo. Alright. Saka murukuti sabata riya rataidzidza repamiteme ine gumi richiripo. Richiripo iro. Alright. Harina kupa, harina kupera. Izvi zvimitambo izvaiti nongedzera kuzoya kwaKristu. Ndo zvirikuratidza kuti ndo zvakapfuura. That's right. Kudya zvakakangiwa, zvisina mbiriso. Ehe. Pane pamazotaura hapasi muchidzidzo. Ndanzwa muchiti Paseka yakapfuura. Right. Paseka, Passover. Passover. Yakatanga musi wabuda vaIsraeri muEgypt. Zvairevei ropa raizorwa padho. Saka Mwari oti ndichatuma ngirozi ichasvika uraya matangwe. Ikaona ropa padho, it will pass over.
Warai. Ichapfura. Ipinde mba imo mkuno uraya dangu. E. Saka ndo vavaramba vachita mutambo uyu. E. Paka uya Jesu manji. E. Polo anu vati ndo kwa ire pass over. Kura wakuti vasura roparajisa. Imi muno tendera. Mune ita kuti. Mune mchifunga watu pamepana arukuru isana. Nesikuwa terera akuna. Mfundisi. E. Paseka ichiri kwa ere. Paseka. Payaka tanga. Ndatana ngura matangira ya yai nonge zera kubuda kwa wakaita mu Egypt. Right. Ne kuburiswa kuchaitwa vanenge vatenda muchitema. Right. Saka yaka gumira pana Jesu. Ah, toda kute. Kusisina paseka nasi. Saka manzu, gira ndaita chidzidzo wa terere. Ndrukona nguwa zedu zafamba. Mfundisi wacha kupai namba. In case pane mibvunzo pa matsamba Paulo. But chukwa dichiru kubuda ndeche kuti Paulo pa anota orashe mtemo. Anogona kureva Old Testament. Anogona kuari kurea mabuku ya kutanga 5. Akanyorwa na Moses. Anogona kuwa ari kureva tsika dzimwe dzaitwa dzaifano nongedzera kufirwa kwatichaita na Kristo achimuka achizeita mprisita wedu. Saka zvese izvozvo mutsamba dza Paulo zvinoda kuongororwa kuti paari kuti mutema ari kurevei. But patsamba dzese dzataverenga nedza muchaverenga hapana paanenge achiti mirairo achireva mitemo ine gumi kuti hakusisina yakapfuura. Iyoyo iriko chikonzero nemfundisi. Original yacho tatona iri kudenga. Iko kudenga musanctuary. Ehe ndo yega yakanyora nemunwe wake. Saka shuwiro mudikani kuti dai wachengeta mitemo ya Mwari. Zvikuru sei mutemo uyu wakavengwa na Satan wekuchengetwa kwesabata. Dai Mwari akuitirai zvakanaka. Onekana ine vatereri vedu. Muva udze kuti mibvunzo isvike kwatiri. Hatidi munhu anongonguruma ari ikoko kuti ngatikurukure inge isi tiri kupapa chena pfungwa dziri mubhaibheri. Dzenyu ngadzouyawo kwatiri vateereri. Dai Mwari akukomborerai. Tinotenda vateereri. Vane mibvunzo onai hama dziri pedyo nemi vanopinda Church ya Seventh Day Adventist vanozivako kuenda nemi nemibvunzo yenyu. Kana kuti munogona kufona direct kana kutumira ma SMS, ma WhatsApp messages. Kufoni namba dzinotevera 0774-002-591 Mezietzo mananda di bata timido dombo di wige timu mutunga mire chenzi di tunga mire sema sema na onyaratswa Zororo, don't tell me, Iraku, the wind.